Makaenda here Nyamaropa? Hongu mama. Yes. Eh, takasimuka takati mai Musinga namai wavo anova mbuya Gwarimo. Takasvika kuNyakomba nguva dzadzakuma half past 4 to 5 o'clock zuva rovira. Takabva makuseni paDC apa. Tasvika tikati mbuya Gwaringo ngatichiende paumba penyu. Mbuya Gwaringo akati a ah, paumba pafiwa kuti nzanza ndikati aiwa zvinetsi. Ndopandabvunza vanhu vanga vari pastation ipapo ndiri kudawo kwasabhuku. Ndobva ndaenda kwasabhuku takasvika tikabatwa zvakanaka. Tasvika kwasabhuku Mutukumira vakadaidza vadare vake vakatiperekedza kumba ikoko. Takasvika kumba kuma past 6 kwakuti hangaranga vanhu vanga vari kubva kumaminda wakaunganidzana vanhu vekwamutikori papaine madzimai senguva ino murume anga ari one waunganidzana e, taungana ipapo mbuya gwarimbwa kwamutikori ndo waakaberekwa asi nyaya iri kuitika iyi anga asikatauri chokwadi ikoko aingoti muzukuru wenyu uri kupumwa uroyi awa wekwamutikori obvunza kuti uroyi ndewei kaza uri kupumwa uroyi Saka pawakazoona tasvika waungana ndipo wakazondibvunza ukazi imimi ndimi matumwa nedzimbahwe kuti muuye kuno tipei tinzwe nyaya yacho. Ndipo ndakavatsanangurira nyaya yawo yese yekubva kwawakaita kuMozambique washaisha mukwasha wawo nekunetsa kwakuita mukwasha wawo mumhuri zvese wakati dowe isusu kutaura chokwadi Eh, muzukuru uyu hatimuzivi pana kana nemurume wacho hatisakambomuona pano kana nesenge pakazoita umwe mai vakati pane umwe murume wakasouya kare kare ane ndebvu eh, anoridza ngoma chechi anopinda inoridza ngoma ndikati ndiyeye kazi wakauya nekagrosa kake kadiki diki nedhora tikamuona wachibva waenda hatina kuzombomuona futi kana kuzwa nezvake Eh, saka mutikore anga ari pakati tete honai mwana uyu wauya maakuuya panapa mwana uyu hatimuzivi takasomona kari kadiki diki maakuuya panapa nenyaya dzataurwa idzi ko baba wake uripi kazi baba wake handimuzivi kazi munoti baba wemwana hamumuzivi muri mai wacho zvakafamba sei kazi ndakandokanukawo ndaane nhumbu baba handimuzivi sekutaura kwaakaita mudare muno Kazoraiti zvino mauya nedare kuuya panapa muri kuda kupinda mumba mupi mamunoti munopinda imimi tete panapa hatimbomuzivi takazogumisira kumuona mukuwa muno mukare kare imimi muzukuru imimi mauya nemuzukuru muri kuda kuti apinde mumba mupi agare mupi akabva ati dhusi Ndati ah, ndiyo nyaya nyaya iri panapa ndeyekuti eh, mambo Mutasa wakati mwana uyu unofanira kugara pana mai wake nekuti kuti achagari mudzinza rekwachinobva wanowana musimwa wavari kugara vari haasisiri kubvumirwa nekuti wakukonzeresa matambudziko akukonzeresa rufu nekusaigarisana zvakanaka mudzimba imomo zvikazi ah, kuti iri iyo nayo ndoana kamutikori vakaryiwa mari ngaaende ikoko Tati ah, isusu murume wacho tatisina. Tikati murume wacho wakati mari yakauya kwakamutiko rikadzi aiwa. Kana madzoka munobvunza murume wacho. Ndikati asi mwana wenyu uyu muzukuru wenyu akanzi agare pana mai wacho. Kazi eh ngaagare pana mai wacho. Mai wacho kana aziya kuna baba wacho ngaaende. Takarara takafuma makuseni todzoka vanafuma vanapira nyaya kuna Ishe Makombo. Vemakomba vakanzwisisa nyaya ndikatumirazve report kuna changamire Everson. Ndakadaidza baba anowawa musimwa wacho tikati tizvi. Takaenda uko kwakazi hamuzikani kana hatitombokuzivi plus hamuna kuroora. Baba vamusimwa wakauya wakati ah, ichokwadi vanhu vekwamutikore handina handina handivazivo ndezvechokwadi kutaura kwaukaita. Inini handina kumboroora kana kusvika ikona uko kutaura kwamutikori kuti ndini ndine muzukuru wenyu nekuti handivazivi. Inini mukadzi wangu anozi Georgina Gwarima. Kwakaiwa roora rangu ndekwaGwarima. Saka handiziviwo kuti ndakatoshamisikawo zvakutaurwa zvekwamutikori naambuya ini handikuzivi. KwaGwarimbo ndokwakadyiwa pfuma yangu yese ndakaroora pakafa baba Gwarimbo. Ndakava kwacho ese takaunganidzwa, pakasimudzwa pazimusimwa, wakabhadhara roora rese, wakapedza, haana chikwereti kwaGwarimbo. Saka inini kuri kuti mudzimai wangu adzoke, unoenda kwaGwarimbo. Kanzi ndishe Makomba, ona kanyaya iripo, iwe wakatotiparira mhosva. Mukadzi angazi agare pana mai, asi wakugara paumba pako. Hauna kuyapo uchitaurira, urikuona here kuti uri kutokonzeresa matambudziko mumhuri, ari kufambirwa nemhuri. Kazi ah, ndandiri munzira kuya kotaura kuti mukadzi wako uya paumba pangu. Kazi munzira riini paakasvika, dai aine chaona paumba iponapo waida kuzodii? Aibva angoti sorry sorry. Kazi saka toite, kazi aiwa, regai ndidaidziwe mhuri wauye ndivataurire kuti aiwa wekwaKamutikore handivazivi, pfuma yangu yakadyiwa kwaGwarimbo, ndokune chitupa chinotaura mukadzi wangu, chitupa chinonzi Georgina Gwarimbo. Zveshuwa chitupa chemudzimai akanonzi Georgina Gwarimbo, ende kwaGwarimbo ndokwakadyiwa pfuma yangu. Uku vanhu ava handidini, handivazivi. Saka ndopawakazouya vachiuya komangarazve kunoko, aa wakuda kuunganidza vana vana bango wavo vekuMozambique, vana Chinobva navana Gwarimbo, kuti avataurire kuti aiwa, vana Gwarimbo ndimi waridzi vemwana, ndokwandakaendesepi pfuma yangu, ndokufamba kwatakaita cha. Saka aripota ndiana? Aripota ndea Musimwa. Ehe. Nyaya yake Musimwa sungati. Nyaya yako yaipi? Pamusoro yevadare, pamusoro yemadzisabhuku, pamusoro yemadzishe. Inini yangu peri kundirwadza ngepekuti inini ndakaroora simbe, ndakaroora inini ndakatambirwa kwaGwarimbo, ndakatambirwa kwaGwarimbo, ndokuendesa yangu kuti kwangu kwaGwarimbo, kana kuti ana sekuru vangu ndiwo ana Gwarimbo vakaberekwenyu mukadzi wangu, ndiyo gwara rangu rendiri naro bva kwese kuroora ndakaita mukadzi wangu bva achiri musikana svika ndibereka rangu. Nyaya yekuzoti kwaNyamutiko ndakazoizwira pamusoro. Saka nhasi uno mudzimai asumudzwa muno ngedare, chokwadi akasumuka akaenda avo, akati hazi mukwambo hatimuzivi. Ee, kwaNyamutikori handiapi mhosva, asi ndopa mhosva nhekwaGwari, ngekuti ndio kwakapiwe mwana kuti waende kuchengete mwana kusvikira nyaya yese yadii yagadziriswa. Zvine kwaGwarimbo pemakapa imi mambo munomo kuti torai mhuri muende nayo mhaiyo, vakasumuka naye akaenda nayo mhuri, takasara tiri pano isusu. Asi ndakashamisika ndiona mai vakudzoka muzinda, achidzoka vanasekuru vati hazviiti kuti tichengete imimi mhaiyo nemwana wenyu tete, hazviiti, ngadzokere kune varume. Takasara mai wadzoka pana wasvika. Saka adzoka mai apa, pane mazuva akataurwa, 3 days, kuti wamirire kuti waende kuNyamaropa. Chokwadi mai andinogara naye, ndakasurudza mai ndikamuisa kusaidi kuti amire mazuva ake arikwe, kana zvakanobva ikwe ari mazuva ake ikwe haanongosvika kumba kwangu. Ndakasatosumudze mwana wangu ndiyapo mukomana simuka baba Brain, ndiyo akanga ari kuti penyaya idzi nasabu naishe. Mai vasunge waende kuNyamaropa, waende Nyamaropa, ndizotora mai wadzo. Zvadii? Akati zviripo vane sekuru varamba. Regaiwo zinyaya iripo ngekuti inini ndakuendi kwasabu chindakazonenge chikuti ndakazondopingidzikawo kunga munhu unozoti kanga paitike zvakadai, munhu pane zvinovhiringidza andinozoenda mazuva racho here. Ndakabva ndarara mangwana ndichigadzira kuenda, ndopakabva vatiwesabu pauya kuona nemhuri. Ndasumuka ndizona mwana wakutomhanya kuuya, akati baba muri kudiwa ndisabu, watouya kumba. Saka ndakasunga bva ndatomhanya kuendai svika kwasabhuku, sabhuku ari kumunda. Ndopakabva nditobva ndaikuende kuende kwashe, svika kwashe ndikuchitaura tsanangure nyaya yangu iyi ichiona ndino nyaya inidzi, iwe uchiende komangana kuitira kuti tibatane sekuru Nyamutikoni nasekuru Gwarimbo, uchitaurira family yako kuti wazwe nyaya iyi ndiyakamira sei, kuti hazviiti kuti iwe ugare namai, kuti mai wakasungwa ngedare ndimambo, iwe uchamuchengeta uchadii? Achiedii kuti yes, ini mwamai asi mumakumambo kuti ari makuwani paGwarimbo. Ndiwo mamire zvakaita mama. Muna gwani Pari pahoni. Pano vari pano. Hapana here pano. Handisi gate wauya handisi masika kaendesa. Avo vakagara apo ndiwo nani? Pamusoro changamire. Imbuzi. Tisana chinobvacho. Ndiko naigwari. Ndatisana chinobvacho. Kuda kurwa kuda kubatsirwa kuita mukoma. Ndi mukoma wangu chaivo but ani musomba tosombowana takawanda tiri panapa. Pane mukomana mukati makuenda Harare kuya namai aya. Izvi zvikuri serious. Ndichiitiko izvi. Kwakuya mukoma wako Facebook nemba mwa iyo haisi kutotaura. Umwe mukoma watakauya naye unobva Chimoyo unouya naye uya. Zita renyu zviya. Nice chinobva. Uyo atoti atokwira bhazi kusvika muChimoyo atakwira bhazi obva bhazi bhazi ipapo. Umwe unosofamba unobva naye wanobva naye Chimoyo. Nhasi tiri kuita chiitiko ichi. Saka mukoma muri mwana wamai edu chaicho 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 chaicho. Baba aona baba ndi mukoma nemunhu. Mukadzi ukama hwemukadzi ngewokuroorwa mwana wamai yangu. Kana ini ndikaita mhosva yangu inini ndikauraya munhu andidi kwandakaroorera. Mukadzi wangu akaita zvaakaita zvoitwa kwabereki ake. Takasvika kwaGwarimbo isu kushangamira takasvika kwaGwarimbo tinawo akapopota Gwarimbo nevhidhiyo yacho tinayo akapopota akati akapopota akatidzinga endai kwamutiko kudini saka mukadzi watakazunza kunomuda hatiperi ngechinhu chinhu one chokwadi kana mukoma muri pachokwadi chenyika isu tanga toda kukumbira dare musagadzira zvinhu zvakanaka zvinani kutodzoka mwana wemozambique kwakaitika chiito imi muwacho because mwatipedza izvizvi tine tiri nhau akatora akatodonha izvizvi munhu wakaendeswa mudare muno musha machinobva uri kudini dare rakatibata vaya muno muti isu isusu muchitoragere muchitonyepera nhasi mwakubuda pachokwadi mwatisungisa futi rari chi 4 dare rino aidwa pa 4 pa 3 pasa ane chifu vati kwasabvuma tichibva mwana wechifu tichibva panapa tichifu watakatuma kuenda Harare mwana wake chitsiwa nemota yakamira ndiye chibva apa grade form 6 now izvozvi mukadzi waenda makudzokesa kuti uri kurwara mukomana wayo watokwira bhazi nanhasi kubva uchimoyo dhokota ichiuya naye kuno izvozvizvi warwara kunge kudumbu wakadonha mukoma yenyu madhumbe wewe Edward utori serious utotakurwa izvozvi mava kana mushonga wengozi iri kuripa ichiripwa ngei kwachinobva toripa ari yekwagwarimbo ngaaripo imwe makapuwe mukadzi imwe mukoma imwe handizvo ndimukoma angu akapuwe mukadzi aropedza aroora mukadzi wekujojina kwagwarimbo iye Gwarimbo waimira apa ndiye wakaperekedza kusvitsa musha mwachinobva kuperekedza ndiye Gwarimbo aikuperekedza kuti taunza mukadzi wenyu uyu unoperekedzwa here mukadzi usikazi kubvise mari unoperekedza here mukunda wenyu maya mbuya Gwarimbo makapa majazi emu unoziva ekuroora makapa majazi zvese zvese makapa imwe munozviziva imwe saka makadii kupa kwamutiwe muchitipedzera nguva mukoma gadziri anhu ari kupera ndimi Pamusoro changamire. Yes. Pamusoro anhu zvazvo. Ndoitwa Clayton Chinobva. Zvanetsa ende zviri kurwadza. Nhasi zviri kudai vakuru vacho varipo tosarisuwana tozodini kwaari kumborambira vanoziva nhoroondo yacho varipo. Saka kana zviri kushupa tokumbira kuti ishe mutinyorerawo pepa ndotora inini sekuru wangu todzoka navo kuMozambique ndobhadhara mari inini kudzoka navo kuMozambique tasvika kuMozambique totangira ikoko zviri easy because kunoku taremba nochibira bhodha mapassport akutopera achaiti dzimwe program mari dziri kupera tichingouya kuita same size nhasi haana kuuya kuti vagwarirwe pamuchikoro chavataura haana kuuya takakwana ma 6 7 times tichingouya kunoku mari dziri kupera saka zvina kuti ndipewo pepa chekutanga vakapinda muno muZimbabwe havana kupuhwa pepa rekuti vange vari muno tatongodzoka naye sekuti musungwa todzoka naye kumusha musha wavo vechitendera toenda koparadza matitendera aiwa havasi kuchaka iye mhuri ndo yaakuda ngozi kuda kwavo kwanetsa munhu ngewedu munhu ngewedu tipei munhu wedu tidzoke naye kumusha Mhosva ndiye tiuye wasikuuya ndoita sei? Vana sekuru ngavauye kapa votora mhuri yavo yaida kuzogadziriswa. Mwana akapuwe mwana wangu dai Nanzira mhosva iyi. Mhosva iyi ndinangire. Dare ndo rakapa ndo rakapa mukadzi wako. Ana sekuru anofanira kutorwa ouya apa. Pamusoro zita ndini Christine. Aya ndibaba vangu aya ndimai vangu. Chandasungira pana zvinondirwadza mudare muno. Baba haasi kukoshesa dambudziko redu. Uri kukoshesa kugara namhayo pamba. Baba angu arapa. Haasi kukoshesa dambudziko redu ba. Kutaura izvizvi murume wangu izvizvi uri kuoma makumbo mazvizwa. Akadotarira nini nini. Murume wangu uri kuoma makumbo. Ndofamba mufi wobuda. Woti kuda kuti muure gore rino. Mai ndakasandamba kwake. Saka baba zvese amuzviwadzi kuti baba handi ari kufa. Uri kupedza rudzi rwangu. Izvi ndakabva kufirwa ndini ndizvo. Murume wangu uri kuoma makumbo. Gore rino murume wangu udofa. Saka ndinoita kuti ndinoita sei? Baba akaramba namai. Mai kunda kwaita kunyanga. Baba anga asina right kutambira mhai musha. Kutambira kuita mhai musha. Baba uri kuda mhayo. Pana pauri kutivhara baba. Machizwa. Baba uri kutivhara. Baba uri kuda mhayo. Haasi kuda isusu. Dambudziko redu baba uri kuwana profit mukati make. Dai dai kuti unokufa kuita vana vedu. Baba ita action. Saka nhasi zvito zvekuti baba Mozambique ini ndinozviturukira. Baba ngaende kuMozambique. Mai aende kumba kwako. Mari kwakatorwa nokuziya. Kwakahiwa mari nokuziya. Ati kutenderedzwa bari simasasika mbezo. Tatenda. Inini zvinoda baba inini kupokana nawo. Spiwe musinga. Inini zvinoda baba ndikupokana nawo. Nei ndiri kudaro? Imimi baba hatichatereri decision yenyu isusu ndisina kumuudza zvekuita. Tamboterera taona kuti hazvisi kubatsira. Inini ndakarambwa kumba kwendanga ndakaroorwa. Ndakafirwa nemwana. Ndine makuva mangani? 5. Mune iri makamba yako ndichema kana mhai yako ndibata makumba kwa munokuziya. Makochesa kuti mhai mugare naye. Inini ndorambwa ini kumuona ndakarongedza bheke ndikaya kumba kaini. Vakanditambira here paumba? Vakandipa peace order. Mhai ngaende kumba kwangu arongedze bheke aende kumba kwako. Ogasira zvekumba kwake zvendakaitwa ini zvongaita kumba kwenyu. Mogasira zvekumba kwenyu. Ndozvetoda kuitwa. Mhai ngaende kumba kwako. Totangire ipapo. Kana mati hazviiti ba. Nhasi toenda kwadisorongedza toenda kuMozambique kumba. Matongo ambuya nasekuru aripo. Matongo enyu aripo. Full stop. Topedza. Hatichamiri zvenyu. Kana mati izvozvo zvazviiti. Ah, dare tinokumbirwa tangoparadza musha. Baba ende Mozambique. Tatenda. Iwo mukoma wangu aya ndiwo wasara kuita chinobva mumusha babawo nababangu mukoma nemunin'ina pane mukuru wasara usiuchakwanisa nekutofamba ba pedyo nemumba mwavo but hazviiti mukoma zvanokuita kuti ndidini ndisimuke ka zviundirwadza gadzirai musha mukoma dare kuti tiuye kudare kwavo aitirambira mukoma kun'ara moziva tikapinda kwese kwamutiko tikanetswa tikanetswa tikadini akada kutotitema ngemapini mudhara waiwa muripo imi musikataura chokwadi mukadzi uyo akafuma afa nhasi ekwamutiko uyu hauyi ekwaonekwa gwarimbo hauyi munomudini imwe ngozi kai kune imwe yakaita musha mwedu anizvo mwakuwedzera futi imwe Mukoma, kana isu ini ndakura inini ngandichengetedzewo aura yedu kuti azogare zvakanaka. Amusi musimba ba muri chinobva imwe. Gadzirisa zviro. Mambo tibatsireiwo. Kutibatsira kwakasimba. Ewe ini tiri baba ndiko kuchema munhu. Zvinotirwadza. Uye pamwe pamwe zvingangotinetsa hazvo pamwe. Eh. Pamwe pamwe mune chisungo chisungo chamamaita namainini kana kuti mune maoko wenyuwo makaisawo mafawo mukwasha kuti ndizvo mundi mukadzi enda kuti ashama wanhadzo akudaro itakaita tese munongojekesa toda kutangira tomubatsira mari muripo mai mai simuka iyi ndini wasimuka magara nei magara pachena Nyaya mukuizwa. Pamusoro ipapa Mutasa, takakonzeresa matambudziko muZimbabwe hurombwa. Tiri mhando! Tiri mhando! Aiwa, handiti takaenda tikabva ikoko tese nasabhuku ka. Aiwa, izwai mbuya zvakutaura. Ndiri kuti imi makaenda kwana Garimbo ndowakadya mari yeroora yenyu. Handiti? Saka hamukwanisi kunditaura ini kuti hamusi kutaura nawo pamaererano nenyaya kuine nyaya yakadai. Oba, inini handina kuendeyo ba. Asi samanisi yakaenda. Samanisi yakaenda. Eh, yakaenda. Inini ndiri kutaura kuti even samanisi rakaenda kana kuti handina kuenda. Makambotaurawo here nawo nenyaya iyi? Ah, isusu musee takabveyo tese neaya takabva tese ikoko hatina kuzodini ba handina kuzoendeba ba. Eh, but ka imimi ka ndakamugona. Imimi nyaya yese iri pamuri. Nana Gwarima. Because wakatambira mari vana sekuru vari kuchikomba vari kuti hatikuzivi hatiiti sei because hatisi takadya chii mari and they are right. Hawana chawakadya pamuri. Vanhu vanokutambirai nemwana wenyu vanoziva izvo ndiko makatambirwa chii kwakadyiwa mari yenyu. Iwo wakadya hanzi wo wakadya mari wenyu iwo wakaenda wakafa hakuna ba sekuru Nyamtikori baba vangu Gwarimbo wakafa. Ndozvaakataura. It's not about kuti wakadya mari yenyu wakafa. Eh. Makabhadharirwa mari yenyu munomuziva. Makabhadharwa mari yenyu ndiwo munonopinda imimi. Hamuzive. Mari yenyu inobhadharwa pasi pemuti. Yakabhadharwa mumba. Mumba mayakabhadharirwa munomuziva. Endai mumba imomo motaura kuti ndauya ndadzoka. Ndine zviri kundinetsa. Ndine zviri kundinetsa zvinoda kudini? Zvinoda kugadziriswa. Because imi mukati ka hamuti kutaura nevanhu vakadya mari dzemunhu. Kwamakanoroorerwa munokuziva hamusina kusvika. Munhu akadya mari, inini nyange baba vangu akadya mari munhu. Ani mwana wavo wedu akadya dzimwe mari dzewakwambo dzatisingatozivi. Asi mukwambo uye akazi nhasi kwauya kuri kunetsa kwemukwambo. Hawadzoki here kuti tauya kwaMutasa kuti tine nyaya yakati. Anotouya wonditaurira kuti kune nyaya yakati iri kunetsa. Mari yakabhadharwa papi? Takabhadhara. Then tochitobatana waripo wacho kuti tochiita sei tosorwa chii. Kufa kwekujoni kamba haibva. Zvekuti unosanzi wakaiya mari wakaenda, wakaiya mari wakaenda, asi musha hauna kuenda uripo. Saka imi muchibva panapa mukuenda kwaGwari. Muchibva pano muri kuenda kwaGwari. Saka ini ndokuti handina apa mapiritsi ndinozvibaya ndine BP saka zvese handinapo ndinoenda kotora kumba. Eh. Matora kumba handiti mobva mabatana nemurume wenyu mobva maperekedzana muri vangani? Ndinoda kuti murume uyu asvika ataure chichemo chake kunana Gwari. Mhuri yapera, hatingamiri but tichitarisa mhuri ichipera nechinhu chinozikanwa kuti chikupedza mhuri ndeichi. No, hatikwanisi kuita izvo. Ngozi haina two ways ba ngozi mushonga wayo kuripwa chete. Hamupedzi vanhu nechinhu chamunoziva. Endai mogadzirise dambudziko ruzi muite sei mugadzirisa. If it means bambo imi kuti you have to kutombodzoka kumusha kwenyu kuhama dzenyu kuti mugadziriswe nyaya yenyu igadziriswe muchibatsirwa nehama dzenyu then let it be. Dzokai kumusha hama dzenyu dzokutorai dzoka nemi dzoenda kumba dzokubatsirai kugadzirisa nyaya iyi because muri mega bambo hapana chamunodii kana hama dzitoripo dzototi huya pahama yedu tiite sei tikubatsire tigadzirise batana nevamwe wako vanoda kubatsirawo ubatsirwe problem ipi iyi uri wega waibudi bai uri wega iyi dambudziko uri budi bai unless uine zvimwe zvaunoziva zvauri kuti iwe hausida kuti hama dzako dzizive uyu wacho idzi hama dzake uyu munin'ina wewana wana vari kuti ngatidzoke kumba imi mukati handidzoki chikonzero chiri kuramba kuti muti handidzoki kumba chinge chei Ndine zvandanoda. Eh, inini zvandandichida kutaura ngezvinoti kana mandadzoka wanogona kuti wana sekuru naiwo gokwagwariwa waibva wadaidza kuti ngatifambe saka tinopaita sei ngokuti ini handina zvandakaita ba ini handina tinofamba naiwo wavo eh, eh, kana wari kana mati ngatifambe waripo wanokupa representative vanofamba eh, saka ndati ndikutaurirei imuri usafamba ah, ah. saka ndatudzazve handisi kusha kufamba makachiita izvi wana sekuru vanogona kuti uyai tifambe izvo tatozvinzwa kana wana sekuru vati fambai fambai asi inini nyaya yangu iri pana uyu iwe musimwa chimbodzoka kumozambique umboombere maoko muchikuwa chababa wako matongo ababa wako namai wako dzoka kumozambique neawo umboombere muchikuwa chababa wako namai wako matongo ako pamusoro changamire izvi zvinhu zvizvika izvi munguva tikupe pressure mukoma angu namaikuru angu hatisi kuaramba mumusha zviro izvi wekutoripira wacho uchiyo atete murume wakauraya uchimo uchiyo wana wacho wakaberekwa ngehanza dzedu yakamira pachita ichiyo anhu ange mabranda ngekumalawi hatiaziba kuti ukutouyawo mumusha mwedu aroora hanza dzedu kwachiti uchigarawo apa saka ana acho atori vanga itirika baba ake uyu mukomana akafa zvisinganzwisisi ngezviro izvi zvigorambira pamberi uyu zvisinganzwisisi kuti ada kuyamba kwamamutara saka mukoma please zvekuti izvi hazvisiro zvekuti toenda kun'anga kana kuti kubudirwa kubudirwa kana kubudirwa zviro zvitori live zvekuti munhu akatochemwa nechitomoyo kuti uyapo ichitoikwa apa zvakaitika n'anga inovhara n'anga inonyepa mava chipopi chinonyepa chinotaura chokwadi kunyepa izvi zviro zvekuti apenyu tichiyo guys endai mukoma kuenda kumusha samsimwa mwana wangu akarambwa aya akarambwa ogadziriswa wemumusha zvapera samsimwa endai newamwe kumba mogare pasi mubatsirike dambudziko iri kana mamuri nemukadzi ndere ndereka maenda kwagwarimbo maenda kwadi kunyakomba maenda kupi mona mamuine muine kama kastanzi kamuna hakakubatsirei bakastanzi kako musamutyidzi endai naye munomoka Kochaya handisi kuwachaya asi kuti tikaenda tikasiya munomu wachatiza kuenda imwe nzvimbo sekuziva kwakaita kumozambique kuenda kumwe tisagonozoaona zvekudaro saka nhasi chaiyo tipei tiende nawo mari yebhazi indobhadhara tongoda peva chete topirana pabhodhi tapedza tozovadzosa kumunda chikakuitwa pachiko kumozambique aiwa apa imamuso wedu paivimi atisaura nemi nhasi ishi mambo tipewo munhu wedu tizoenda kumba kwedu hama yedu aya aya Ndakumbira order. Right. Samsimwa, ngatimboikate. Samsimwa zvatiri kuita. Muchibva panapa. Muri kuenda nehama dzenyu. Mozambique. Uyu achienda kwaGwarimbo. Imi muchienda nehama dzenyu. Munoita zvamuri kuita ikoko, mapedza modzoka. Uyo achidzoka kubva kwani kwagwari. Nyaya iti sei? Nyaya ivhurike ifambe. Dzangu dzangu dzese nhamba kana paine zvaitika endai mogadzise zvemutsva. Imi mai endai mugadzise zvekwani zvekwani zvekwenyu. Imi baba endai mugadzise zvekwani zvekwenyu. Then mabva uko mabva uko tiyatosangana panapa. Tiyatosangana panapa. Toona kuti zvinhu pane zviri kufamba here kana hapana zvekudii kana kuti hapana. We cannot just sit and watch vanhu vachitambudzika vanhu vachifa. Mbuya aya kwagwarimbo atambirwa mwana wakagwarimbo mukomana muduku pedaka akasvika chitoro akatorohwa tiripo akatorohwa. Aiwa, izwa ishamwari, izwa chinobva. Iwewe nezvekwagwarimbo hazvinei. Torai hama yenyu iyi, endaiwo kwenyu. Awaite zvekwavo. Tatokupa izvo zvezvo. Muri kuenda naye nhasi bambo, muri kuenda nehama dzenyu nhasi. Uripi mwana wacho? Ari mukomana ato. Vasikana mukamauya munobuda ubatsiro. Sumuka. Uya kuno. Hapana kana kukana ba. Usaite zvokana iya ready kuda kutaura. Izwa ipapa usaite zvinoizwa teerera teerera zvandikuteerera. Tati nyaya yedu yatiri kuda isusu bambo. Tiri kuti isusu Zita ndiyani chama? Ani? tiri kuti chama arrangement yatinoita muno. Tinoti iwewe unosare kuchii kumba kwababa. Baba amboende kuMozambique unoita zvada kuti aite then awapedza odzoka kumba. Ndochi chete hapana chimwe hapana kukana iwewe unosara pai pamba baba woenda kupi Mozambique wosvika wogadzira kuda kugadzirwa zvemhuri then wapedza wodzoka. Ava mai ava wachibvawo muno wari kuenda kwani kwaGwarimbo andizo unosvika kwaGwarimbo wopedzawo zvavo zvauri kupedza kwaGwarimbo tozosangana chii pano tochiona kuti nyaya iite sei nyaya ipere chete chete. Ava muno mbuya garai pasi. Bambo, mungasumuka nhasi here kana mangwana? Mangwana ndovele ndingasumuka nehembe dzekushinja. No, it's okay. Hatifaniri kuita wakatiita sei? Takunguchiridzana. Mune here zvinhu zvakuda unotora kumba? Ndinotora chitupa nehembe. Chitupa chete. Imi mune here maminzi ekuti pamunoenda kana munokwanisa kuenda mese wosvika wotora zvinhu zvakumama? Pamusoro changamire. Yes. Because kakuti afambe kana asina chitupa. Ndowaseva inini. Ini ndowaseva. Iwe unaseva. Eh. Ndowaseva ini zvakadii. No, it's okay. Saka muchibva panapa tiende kuMozambique motitaurira kuti mukusvika rini mokudzoka pamunodzoka toda ripoti yekuti mafamba sei toona kuti afamba. Isusu tinoti kana mapedza, let us know tapedza, then modzoka motipa feedback yekuti mafamba sei, takuita sei. Andrew, mbuya wangu. Inini kwaGwarumba ndiendi ndototsvaka kutoda kogara kana kusenza inini kwaGwarumba ndiendi. Inini kana kwaNyamutikori handiendi kana kwaGwarumba handiendi chatsvaka pekugara. Izwai mbuya, toda tikubatsirei. Ndikotsvaka pekugara. Chatoda tikubatsirei ambuya ndechekuti sekuru saMutsimwa mabva kuMozambique, tichadaidza vana Gwari wouya, whether imi mai muripo kana kuti hamupo, so that vana Gwarimbo wanzwisise nekuziva kuti chii chiri kumbodii chiri kuitika, because chinokwanisa kunga chiri kuti kwaGwarimbo zvinhu zvinetse ndekuti hawana picture chaita yekuti nyaya iyi iri kumbobvepi, iri kuendepi, chii chiri kuitika. Saka tinovadaidza wouya papa. Isusu chishuwo chedu chete chekuti nyaya iite sei, gadzirisike, nyaya idii, ipere. Saka imi mukati kwagore mandindi uko handiendi, makamboenderepi kunobhadharirwa mari yeroreke? Ini chandinozwa chete, ndozwa mbuya kuti maenda kwagore. Ndinoenda ndichiti ndosvika ndichiti Ndazina mambo, ndiuye nyaya yangu, ndibatsire nyaya yangu. Ah, ah, Makutotongesana, haipetwa nyaya mukaita zvamuita. Imi mene vatataura, imi saMutsimwa chiitai zvakadii zvakataura. I think next week tiita chii, takubva result kuti zvamira sei. Mune makakwana zvamakaita izvi. Saka handei. Ah, ah, handei, totoona namadhura.